Muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pano patinokupai maupdates ezvese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka nai first time yako kuona mavideos edu ndomukana akawandokupa kuti ubva wasubscribe to this channel wachite nekulike. Kana wakagara wakazviita aiwa chibva kupedza masports nekutina on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS nokuti kuita zvese zvimahara. Zvino muzuva ranhasi nyaya yakamira kudai so ndinoziva kuti muvidhio redu rakapedzisira kukupa update ne free elections adaita muZimbabwe neSadc. Tatakakuudzai kuti musi wa27 kureva 27 December Wednesday yakapfuura, Sadc yanga yakati tichatuma marepresentatives edu muZimbabwe kuti anoorganiza kufacilitator the re-election muZimbabwe. Zvino vakakwanisa kusangana, saka muzuva ranhasi tayati tichikupai update tichikuudzai kuti vakawirirana kuti kudii as a step forward on the movement yekuti vaise free elections munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka muzuva ranhasi nyaya yakamira kudai so iri kunzi Sadc to propose free election dates in Zimbabwe. Sadc Yapinde munyaya yacho unzozvisere. Iri kunzi Sadc has endorsed the resolution for free elections to be held in Zimbabwe. Our sources within Sadc say the regional bloc Sadc has kick-started consultations with stakeholders in Zimbabwe elections, with several communiques to be sent from January 10 to President MNANGAGWA, who leads ZANU PF, Advocate Nelson Chamisa, who leads the main opposition Citizens Coalition for Change, the Zimbabwe Electoral Commission ZEC, and other opposition parties who are stakeholders in the Zimbabwe elections, our sources within say. We managed to get a hint on when fresh elections in Zimbabwe could be held. Our calculated estimate is that Zimbabwe will hold free elections around June 2024 by January, and this should be public news. What Sadc has in mind is to have at least 3 months set aside before the electoral process to even up the electoral field. That means February, March and April is that period to ensure an even electoral field. The month of May should give ZEC, which will be supervised by Sadc, time to come up with a voters roll and inspected in the same month. Fresh elections in Zimbabwe should be held between June 24 to June 27, any day there, our sources within Sadc say. Saka muri yeZimbabwe ndonyaya takuigira update yakagarwa pasi nevanhu veSadc nemarepresentatives eSadc ayo arikuda kuita a fresh election in Zimbabwe. So vakati kutanga musi wa10 January 2024 vari kusenda marepresentatives avo eSadc ayo ari kupinda munyika yedu, munyika yeZimbabwe, achinosangana achinotaura nemukuru wenyika Emerson Mnangagwa, mukuru weopposition Nelson Chamisa pamwechete nevanhu veZEC nemamwe maopposition parties vachiinvestigata vachiona nyaya yacho kuti yakamira sei, uye vari kuenderera mberi vachiti tichazokera out maelections aya vati vane date, vari kuti any day between June 24 to June 27, but being provided that ZEC ichangokwanisa kutibetsera kukama up with the voters roll, but ZEC is not going to take part in the electoral process. Ichange ichiinvestigatewa nevanhu marepresentatives eSadc. Saka ZEC inenge ringoripo ichingoona ndikuona zvinhu zviri kuitwa nemazvo here, asi Sadc ndo ichange ichiita zvese. Sadc ndo ichange ichimonita maprocess ese voting process neelectoral process. Saka muri yeZimbabwe ndo nyaya iripo kuti aiwa Sadc yachizopinda manje, Sadc yachizopedza masports, yachizopedza nharo dzese dzanga dzichiitwa munyika yeZimbabwe. Saka hapaipira vanhu veZANU PF manje nokuti vachiona kuti hapasina future, zvinhu zvava kunodhakwa, zvinhu zvava kuenda kumagumo. Saka muri yeZimbabwe ndokamukana ndokupai kuti mupinde mucomment section medu muchitipa maonero enyu pamusoro penyaya kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, munoti kudii pamusoro pekupindira kweSadc ichikwanisa kuzorana a fresh election munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka usati wasubscribe to this channel ndokamukana ndokupa kuti chibva wasubscribe pamwechete nekulike this video, kubva watena on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS, nekuti kuita zvese zvimahara. Saka chaita muri yeZimbabwe tosangana na video redu rinotevera.